weipana biyangu timbotaura munondudzwa kuti zviri kuitika munomu izvi izvi zvingaitike kuZimbabwe izvozvo kundudzwa kuti hanzi blawai yajamuka nekuti pane ari mukati yotanga kuluta zvichingofungidzirwa kuti ndozvaitika taona ese nenge yagreen and black makongongo nemasoja mapuma anobuda zvezvi zvekuti hanzi hei kuZimbabwe hei hakuna mota dzemasoja munonyepa imi munoona kind nekind yemapuma sezvakaitika musi 17 November gore rari anobuda ese nguva idzodzo ndotanga kunzwa kuti kwamutare chakatochaya vanhu vari kutsva kwarare vanhu vari kupindura door to door kudongorera musilingudzi mune munhu room murimo room muchivhuriswa makishin unit mapantraya kunzi munei chichiri mumapantry menyu kana ukaona kune extra 2 kg yesugar chaichaiyo unonzwa kaiona kupo kaitengere chiimwe isati yapera wakaluta blawai kuZimbabwe hakuitwe mashura vari kuita 3 days vanhu vachiluta 3 days shop kusara iri ground vanhu vakajaidzwa munoziva kunonzi kujaidzwa zvakunoshaya zvoti inyasha here ameno pamwe ndidzo nyasha vakomana vakawanirwa nyasha nyasha chedzo chedzo.